iye mukomana yega uyaitotaura arikutaura I'm not sure kuti handina zvirwere here handina asi she's saying I'm not sure kuti handina chirwere here kana kuti chii because aiabuswa one ari under age, two she's also into drugs because if right now mukarotaisa izvi the way she's speaking and everything autorichi ndotobvunza izvo kuti what are you doing for a living anotora ndingofamba musango ndongoitawo zvatoita zvine zvese tumapeace job tupi hapana zita repeace job kwawana awana kurarama sei uyo sei asi kuenda kuchikoro avana ndevana uyu 1 2 3 uyo sisacho uyu arapa asi kuenda kuchikoro asita sei kuti arogarei kuenda kuchikoro akuita sei what is happening there's no shit neglect. Saka pane issue 1 yeabuse yewana, 2 pane nyaya yechi yeunder age forced marriage, 3 pane issue yechi yedrug abuse. Saka ndikuti awarapa ndiyo ndisekuru nambuya ndisekuru nambuya avo ndiwo wabereki wechi wemukomana uyu neumwe wacho ari kunzi akafosa uyu into marriage. Saka inyaya 1. Then this one warapa warapa wanozviita wana madzibaba ndowana Tsikamutanda urubira wanzi nyanga wari true uyu arapa uyu autofamba zviti mupurisa saka bhegi rawo rine zvinhu zvauroshandisa kutotsa nazvo vanhu. Pane tunhu turi moto waunoshandisa kuti kasvika pamba pewanhoisa pasi handiti waisa pasi uzongoti ndabata chinhu ndaita sei kutotorerwa mari izvo zvinzi kuti nyaya izosvike kuno inyaya yambuya wanga wada kutorera mombe varipi yambuya varipo bosi kuti panoti pane vamwe vakaitirwa izvozvo ande kana varipo vane information andika havandi tofanira kunge tinawo iwo eni ambuya vacho vavo tizotosvike kuno kunyaya yekuti yanga kushozogwinyavhurira mbuya mombe kuzita kuti taita basa takuda mombe ndo zvazosvika nyaya yekuti zosvike kubi kuno tozviona mabhegi avo manje makazara zvinhu mafake things malizards machii turi muti waishandisa pakuita sei pakubira vanhu chii saba wayasepera kutoya kudari wadaidza kudari nebhegi ravo mabhegi iwawo pawaipo wakada unobira mombe kuya kubva vose mabhegi amanje kubva achibatwa ipapo pokuchiya nawo is exhibit nawo yetunhu pawo saka mabhegi mese makazara mune mareso mune chii mune mushonga zvakawanda mabakatwa machii zvakawanda zvirimo mune mabhonzo anotanga spinal cord zvawaina zvirimo yemunhu nembei vacho varipo saka ndio issue yao tinoti vanhu vanenge vari concerned apa vange varipo saka ndio issue yao awa ndio ana Tsikamutanda urubira vanhu vachitsotsa vanhu vachinyepera vanhu kuti tiri kubatsira vanhu vasina zviripo. So these are the issues right.